Pwere dzenyu tateguru. Ngavachikaire vapwera. Dzachikaira pwere dzenyu tateguru. Hunde. Ndimi muri kumhepo. Ndau. Munoona zvatisingaoni. Mudare. Wagosunungura vapwere. Makadheri. Pwere wenyu apenhuka mudare. Hekani. Ndotenda tateguru. Kazwai kazwai vapwere. Handi kwazwai kwazwai wanangu. Kwakadii kunobviwa? Kwakadii kwamunobva? Kumbuza nyendo yako meneyo. Hanzi kurusimudza makumbo ako iwe utambanudza makumbo ako usaturikidze makumbo. Sadambalala, chita zatambalala mare. Aha. Wakadii muchinda? Hanzi wakadii muchinda rume? Ukati rega ndinotosana vangu ndinouya nawo ndakakupangira kuti ndinotora nyakutumbura. Ndini ndakakuudza kuti enda unotore mai wako wauya nawo nhai. Ichokwadi sekuru ndauya nawo nhasi. Chokwadi tateguru achikaira nawo amai. Wakavazivisa here kuti wakachikaira ukaenda kudare kwaNehoreka? Wakavaudza here kuti wakaenda mudare ratateguru Nehoreka? Ya mai ndakavaudza. Wakaritenda wakarigashira kuti muchikaire pamwe chete kupetuka kudare. Wakazvibvumawo zvekuti muzouye mese nhasi padare. Ah, vakamboda kuramba ramba sezvo nhau dzacho ndaingovapira vachiita sekunge havasi kuda saka pandakazovapira pamakati enda unodai unodai paya ndo pandakazovaudza ndobva vazobvuma. Vakamboramba ramba tateguru kuuya asi pandakauya mukango ari kungoti hanzi makati ndizodai ndizodai kudai kwacho Mitombo yakakugashidza kuti enda unopwititidza pamukowa wakumbira amai vako kuti ngatichikaire tiende kudare kwaNehoreka. Ndoo zvawakaita here mupere? Ndizvozvo Mishonga sekuru. yawakapiwa nasekuru pawakauya musi uya paya uchinzi unofungaidza wakanoifungaidza ukaita zvawakanzi nasekuru ita. Ndizvozvo chaizvo. Izvozvo tateguru akaita izvozvo. Zvakanaka harina mhaka. Zvakanaka hazvina mhaka. Handina mashoko mazhinji andakakupangira pamusoro panyakutumbura. Handina mashoko mazhinji andakakuudza kaive pamusoro pamai nyakukubereka. Ndizvozvo. Chandakapanda basi ndikakodedalora namai vako nyakutumbura. Chandakataura bedzi ndakati enda unovina mai wako nyakukubereka. Waita pwere nemukaka pamunhu haungafambe wega. Uri mwana mudiki ane mukaka pamunhu haungauri wega. Nekuti nhau yandakaringa pachivhitivhiti pangu yaida nyakutumbura nyakubereka. Nekuti nhau yandakatarisa mugirazi rangu yaida mai nyakukubereka iwe. Zvino aiwa ndinotenda. Zvino Nehoreka wari kuti ndinotenda. Watsika naye pamukowa. Kuuya kwawaita namai wako Nehoreka wari kutenda. Wakadiiko naiwe mupwere iwe? Wakadiiko nhai mupwere mukaranga? Kwakadii kunobviwa? Hanzi kwakadii kwaunobva nasekuru? Chatinetsa chadzudza mukati medare rangu kafazvo. Chanetsa tateguru mukati medare ravo kupinda kwamaita? Yei! Ndaenda kunopiwa marita nemarita, pwere dziri kusvimuka dzichibva mumarita, vachisvinha misodzi, vachiridza mhere, vachiti takaparara, makadheiko, takatadzeiko, makadheiko. Yei! Chanetsa tateguru wari kuona vanhu vari kusungwa kubva kumakuwa wari wana wachichema wachisvimha misodzi. Uko takafirei? Takafireiko? Takafireiko? Asi makadhei, takatadzei, takakatadzeiko nawe mucheka. Yei! Chiti mhosva ndeyeiko yatakafira takatadzeiko? Chiiko chatakatadza isu? Nhasi zvadzudza zvaremera, zimbabwe rauya ragara parutivi. Anonzi John ndianiko? Nhasi uno zvadzudza zvaremera baba wauya uchigara parutivi ko anonzi John ndiani? Tati zvatiremera kafasho, vari kuchema vari kuridza mhere, achiti ndakaparara Nehoreka, munirara pachena. Yes. Hanzi zvandinetsa zvandiremera kusvika zita iroro rauya rinonzi John achiti budira mudzimai weyo pachena ndakafa ini kureva kuti akafa zvisina kufamba zvakanaka. Kafasho! Tateguru. Ndati ndibvunzira kuti ndiani akaisirwa muchetura mudoro. Hanzi ndatega ndibvunze kuti ndiani akafa nekuisirwa mushonga mudoro. Ndiani akamuparadza? Wawo tateguru. Ndiani akaparadza? Ndiani akamuuraya? Kafazvo ndati harina kumira zvakanaka pasi, harina kumira zvakanaka. Wakazi here akatetena akaparadza muchinda rudo? Hanzi hapana kumira zvakanaka, hapana kundidzekera. Asi ndinobvunza zvakare, hanzi hauzivi here munhu akaparadza murandarume wako? Tati asina kumira zvakanaka kafozvo. Tateguru ndini ndakamuchikaidzira mushonga. Nemhaka yetu akanga atadzei? Mhosva yanga iri yei anga atadzei? Handina kunzwa raari kupanga ini. Anopanga kuti nguva yanga yakwana anga anga achiita pahanzi jana handina kunzwisisa kuti jana. Ndapa ndingabude pachena. Hanzi taura muzukuru kubuda pachena. Kafozvo ndati panoita nekuzvita auya achiti angabatwe mudare aite achizviti mukono achiti ndiri guru kwazvo iye aranga paigera. Waizviita iwe pawaizviita iwe waiti uri mukono uri guru kwazvo. Kuuya pano kwawaita wanga uchitofunga kuti handikubati mudare mangu. Tati ishereketi uyo ugere mai. Hanzi uri shereketi une huroyi hukuru kwazvo ugere mauri iwe. Iye nhasi uno akunzvenga nemazuru machena kuti ndokwandakuenda. Nhasi uno wakunyebera kuhwanda nechechi uchiti ndonamata. Hakuna kana zuva rimwe chete raakambobatwa huroyi hwandiri kupanga zuva ranhasi. Kuchechi ikoko hakuna kana zuva rimwe chete rawakambobatwa huroyi hwandiri kutaura nhasi. Ndati anozviti mukono. Unozviti uri mukono iwe. Pano waita pwerewe. Pano uri pwere. Unonzwa muchinda ndakakudanira kuti dana amai vako nyakutumbura. Iwe muchindarume unozvinzwa zvandakakutidza mai wako nyakukubereka. Waizviziva here kuti amai nyakutumbura muroyi? Waizviziva here kuti mai nyakukubereka muroyi? Vasingazvizive sekuru zvikutondishamisa nhasi. Tati hapana kujeka apa. Neureka vanoti hapana kundijekera. Ishereketi. Akabata bata. Ishereketi. Kafazvo. Tateguru. Anzwa nekudya nyama dzevanhu mubvunze kuti inhema here? Hanzi wanzwa nekudya nyama dzevanhu inhema here towana sekuru? Anotenda sekuru kuti ichokwadi. Tati ishereketi. Uri shereketi iwe. Asi amai munozviitire. Shuwa mungaurayi baba amai. Ndati ndiye akaparadza takadana nevaanoroya navo kuparadza dzinza. Amai musadaro. Iwe muchinda iwe. Iwe muchinda hanzi ndiye akaparadza uyu kune waanotoroyawo nawo. Nhasi tazokupa kuti ufambe ukati urombe. Iwewe chakakupa kuti uye mudare rasekuru Neureka wanga uchiti urombe wanyanya. Izvozvo nekuti handina kana chandinobata izvo zvese kana nditsvage basa handiriwani. Iye zvino ndiwe uri kuitwa bambo pamukowa. Dai wakangowana kana mushando waiparara. Dai wakangoona kana basa waifa iwe ndiwe kutoitwa baba pamusha. Ndati ndibvunze kuti arote here kumakope kwakachirara nemunhukadzi. Hanzi ndikubvunze kuti aurote here uchirara nemunhu wechikadzi iwe kuhope. Ndizvozvo sekuru ndongoti everyday ndo vanongouya vachirara neni. Ndo hope dzake masahwira ake nemasahwira munharaunda mudunhu ndo vari kutetena vari kudya. Mudunhu nemunharaunda nemadzisahwira ndo vari kutetena vari kudya. Vari vashanu nevamwe vake vano. Wake waanoita nawo mabasa iwayo. Mubvunze kuti inhema here ndikupanga ikafosho. Inhema here zuri wana tateguru? Kafosho. Tateguru. Tsvaga munhukadzi. Auye apa iye zvino ndikuratidze zvaagere nazvo pakati penyama dzake. Totenda sekuru. Ane dumwa raari kufamba naro uyu. Hanzi nedumwa. Raanotakana naro kana paanosvika pane mazuru machena. Ukafamba naro kwanyangwe kwaunosvika kuno vanhu vechechi. Haabatwe huroyi. Haubatwi huroyi. Rinitumwa mumene iwe. Ngaaburitse ega kana achiti anoritenda. Kana uchibvuma zvitowana sekuru budisa dumwa iroro wega. Buritsa chosa. Buditsa. Aha. Dumwa iro. Ane makore nemakore anaro iro. Kavojo. Bwera mbale. Bwera kumene kuno. Ndabwera sekuru. Ndabwera sekuru. Temba msingu wa makumbe. Zvakanaka sekuru. Uzakabira msengazeti. Zvakanaka sekuru. Izone kuti chita bwanje mbale. Zvakanaka sekuru. Aha. Amai makaoma moyo. Aha. Tumera mbale. Tata wese ndadumera ka. Chesari wache. Aha. Amai makaoma. Amai vangu. Arobwesa mtunguko. Ya. Izvozvi mukoma waka. Unoti idambe. Hanzi unoti kutamba siyo. Unoti idambe. Unoritenda here kuti uri muroyi? Unozvibvuma here kuti uri muroyi? Anobvuma tateguru, hanzi zvechokwadi ndiri muroyi. Ndiye akaparadza pwere dzake dzese uyu. Vana vako vese vakapera kuti Ndiye akaparadza murandarume. Ndiwo wakadya murandarume wako. Mukati? Asi hanzi ndiwo uri kudya kawega muzukuru. Zvakanaka kakwazvo. Tateguru anotenda muzukuru. Ngaapurike ako kunze kwemukowa. Asi zvakanaka, buda hako kunze kwemukowa. Uchazodedzwa nasekuru. Woshambwa wobviswa mhepo iyoyo. Zvakanaka, munouchira muchisimuka zvenyu. Muchindarume uyo azoshambwa mhepo yakaberekeswa. Ushambwe mhepo yakaberekeswa. Asi sekuru vanoti kana muchinge mauya mudare mavo sezvi kudai, rega kunoita hondo naamai. Wapanzwisa muzukuru? Purika dare. Ya, tizikuona mbale iwe, zabwera mmene muno. Hanzi wozodzoka mudare. Mfuna tizakuchose nkombe ya masoko iyo. Uda kuti uzobviswe mhepo igere pauri. Zvakanaka, ngaatekaire. Unde rakanaka izvo.